Muchawaponi? Munobva kupi? Tinobva kwa Mutoko. Chabwino. Zvakanaka. Chakura musana mbwele pano nkhani ya jani? Chakusimudzai kubva kwenyu kwa Mutoko kuti muye pano chi? Namune matambudziko mukati memusha. Urwere. Kufiwa. Zvinapa imo kana mukayangana. Nawo kana makazvitarisa. Imwe ndimwe amwanike chiro mukusokonezerana bzvintu, imwe bzinango zvacho mukukwatama nazvo mukachitana kuti zvimane. Imi ndimi varidzi muri kunetsekana nematambudziko aya. Zvino mamwe matambudziko acho muri kutofamba muinawo, munoita sei kuti matambudziko apere nayo zukuru? Takutokumbira kubatsirwa naSiko. Iwe apa nawo kuyamba kwera kana? Iwe uri papo mukomana uri pakati pevanhu vese. Nhasi harisi zuva rekutanga kuuya pano kai? Inini. Nende? Ichokwadi. Chabwino. Pode yamba kwera ndiri pekukuza kuti iwe uri pokwera uchiti madhara nkana kubwera ndikati ai ndifuna kupasani mankhwara kuti abwere. Iwe ndiri pekona teni? Paukatanga kuuya pano, wakauya pano uchitaura kuti vabereki vangu havabvume kuuya pano. Kana nyangwe zvakadii havabvume kuuya pano. Ini handina kuti handina here kukuudza iwe kuti usatya hako ndikakupa mushonga vanobvuma kuuya pano. Handina kutaura ndichidaro here. Aiwa ichokwadi Sekuru. Mungati aiwa vanouya varambe. Apa no vari pokwera? Saka iko zvino Noah haana kuuya here. Aiwa vauya ndovagera pa. Iwe no. Inayo no. Uri tani? Useya. Ona kanisi kuchitika pano pane paukakatizwa kana Chimbondipindura muzukuru panhau yese zvichitika pano pane pauri kunyeperwa here kana kumanikidzwa? Handisi kunyeperwa. umanikizi pana kukakatiziwa? Kupomerwa kana kuti pamwe uri kumanikidzwa uchipomerwa zvausingazive? Hakusi kupomerwa. Iwe unochowaponi? Iwewe unobva Kuntoko? Kuri nani kuntoko? kuri sei kwa Mutoko? Kuri right. Uyo ndiani wako ari pakondo? Uyo ari pakona apo ndiani wako? Uyu pakuyamba? Muning'ini wangu. Niani Gilbert? Anonzani ndiye mti Gilbert. Ndiwe Edward? Ndiye unonzi Edward. Koyo? Tichaona ndiri mwana wacho. Mwana wacho koyo? Antoni. Antoni? Uyu ndiani wako? Antoni ndiani wako? Koiwe? Koiwe? Obi. Obi ndichani? Obi. Baba. Obi ndiani wako? Iwe ndiwani? Obi. Unongonzi Obi basi? Unongonzi Obi chete? Obit. Robert? Uri tani Robert? Uri sei Obet? Uona iwe Noah? Uri kuona iwe Noah? Nyaya yatatu kudeze pano. Nyaya yaita kuti tikushedze pano. Ingani ya ufiti wa musha. Inyaya yehoroyi wemumusha. Waudabata iwewe? Waukabata iwewe Noah iwewe. Una makani? Une nharo here? Ichokwadi. Obet sumuka. Obet sumuka Noah. Uona we mwana? Uri kumuona mwana? Ukamtarisa unonzo moyo kuchita sei? Kana ukamtarisa unonzo moyo kuchita sei? Unohwadza izvo. Yo famba patoni famba. Famba tuone Obet. Ukambereka so? Wamubereka chifamba mufambire akaita? Amubereka akaita mushe. Dzokera. Dzokera kugari pongo kugerera. Apa anoita sei makumbo? Ari kuita sei Obet makumbo naiwewe Noah? Ari kufamba achikwira makwira. Izvi namazuva mangani? Zvine nguva ikadii mwana uyu atanga kuita dambudziko? No. Ataurisa 10 days. 10 days. 10 days? Saka yo Noah uchimuona mwana unonzo moyo kuita sei? Saka Noah kana uchiona mwana uyu moyo unohwadza sei? Unondikuri kuti ndohwadza. Yangana rufu musha arisi kupera? Chitarisa uonekwa zvinhu zverufu mumusha harusi kupera. Nhamu kuvana hapana zvakubata zvinooneka? Nhamo matambudziko vana vako vari kutambura zvisingaita hapana chaurikubata wachiwana. Pfuma iri kusungiwa hapana chikubuda? Upfumi mumusha huri kusungwa hapana chiri kubuda. Chokwadi. Saka yo udaoma moyo basi hausoda kusiya uroyi? Saka iwe ukangooma moyo chiri neuroyi wako haudi kusiya. Ndoda kusiya Sekuru ingadati inini handichada. Okay. Alright. Ndifuna kuti iwe uyambe kureva zviri pasi pamoyo wako. Ndiri kuda kuti iwe utange kutaura zviri pasi pemoyo wako. Iwe uri fiti ione. Iwe uri muroyi here kana kuti hausi? Rimwe ndakatora mushonga. Ndiwo uroyi wacho. Ai hausi kupindura. Hanzi hausi kundipindura. Ndati iwe uri fiti ione. Hanzi iwe uri muroyi here kana kuti hausi? Ndokani chokwadi chikudiwa iva. Muroyi. Chabwino. Zvakanaka. Ndakupinda manje pakupata mankhwara. Ndakuchienda pakubata mishonga. Mankhwara udapasiwa navani? Mushonga weuroyi ukaupiwa nani?
ndakapuwa nomwe mchawa kuponi kupi musha uko kuponi aichwani zina lake kupi pamtoko uko muroyi wa mchawa chanudza zita rake akupa uroyi anonziwa makii ani makii maki apa munhu uya kurarama akafa makii uyu mupenyu here kuti akafa akafa okay apa yangana iwe uroyi wako wakupedza mhuri apa waita kusiyira uyo munin'ina wako Edward uroyi iko zvinochitarisa nouroyi wako wakupedza mhuri munin'ina wako Edward ndiwo wanga uchida kusiyira uroyi apa una munin'ina wako wada uraya ndiani zina iko zvino une munin'ina wako wakauraya iwe anonzani Kristo udamurayire Kristofa ukamurayire Kristofa sekuru handisi kuziva uroyi kuti akafa ai sei saka ndakunamisa kai saka sekuru vakunyepera ka aiwa haasi kunyepa reva kuti utambayatani asi chitaura wega kuti ukamuurayirei akauraya nomushonga wandakatora udaita zvokuita sei mushonga ukaita zvekuita sei kuti mushonga umuuraya ukaita kutuma here nomuuraya here kana ukanyora kumararano here kana ukaita sei kana kuti ukangoita kukanda pamba pake kumuteya here ukaita zvekuita sei udamuuraya sei ukamuuraya sei ndonga mushonga ndiwo wakamuteera udaita kutumizira mushonga ndiwo ukaita kutuma wakatumwa ndakaita kutumizira wakaita kutaura nezita rake taura zvaudaita udaita kuti uda kutuma sei mushonga kutuma mushonga ukautuma chirudzii ndakamutenda kuna Kristofa uchituma mushonga yayo kuti enda kuna Kristofa ndivasvika ndibvauraya Kristofa kokuroya kwakaita uyu Obeti wakamuroya sei makumba pakuroya kwakaita Obeti makumba ukamuroya sei ukaita zvekuita sei taura bwino bwino nasotaura zvakanaka muzvikuru wakaroya Obeti ukamuroya sei makumba ndakaita Obeti ndakamuti akatsika mushonga wacho akaita kutsika saka uda kumusunungura udaita sei saka Obeti urikuda kumusunungura here ndoda kumusungunura saka kuti zero uda kumusunungura ko iye mishonga yako yacho yaunorosa nayo iri kumuyi imwe ratanipo pano patatu kokanakuda kumusunungura iwewe zvakanaka totenda kuti musunungure ko mushonga wako unoshandisa wakamuroya nawo uyu unouya sei pano pana sekuru tasvi kuti vakuparadzi ndizvo takachikumbira kuti tingagona here koutora ukoko ipo wakaucherera uri kumba kwako kumusha upi kwamutoko saka iwe every day mtima wako uripo kana kukakatiziwa ufuna kutsiyadi ufite saka iwe chokwadi pasina kumanikidzwa kana kuabuswa uri kuda here kusiya uroyi chokwadi ndikuda kusiya ko uyo munin'ina wako Gilbert uchamusudzwa Edward ko munin'ina wako Edward unoda here kumubvisa paunga umupanika pakumusiyira uroyi zvese ndikuda kumubvisa sekuru apa iyo ndofuna kutsudzura fovhoro iko zvino sekuru vari kuda kukusunungura mahara ndoti wareva padecha zvazi nekuti watsanangura wegani pachena urikukakatiziwa hauna kumanikidzwa kana kupomerwa chokwadi asi apa ndifuna kungochusa kobiri yagazorini kuti mupakize nagari moto mupinde katenga zvinhu zvano kumuyi asi sekuru vari kuda kuti iwe ungotsvaga mari yefuel woisa mumota wopiwa mota pano free nasekuru woenda kumba kwako kunotora zvinhu zvako zviuye pano zviparadzirwe pano wanzwa muzukuru ndikuzvinza sekuru kumbofanana kureva uri kunzwa shoko rataura nasekuru muzukuru kane zvinoti ichitike paribe kukakatiziwa kana uchikakatiziwa reva kuti imwe atazvimaninamiza urongwa hwebasa rwese hunoda kuti huitwe iwe pasina kumanikidzwa kana uri kumanikidzwa zvisati zvaitwa gara wataura kuti sekuru tazvo muri kundipomedzera izvi handizvizive aiwa toda kuti zvipere sekuru vanhu varege kufa saka vese vafiti chavadzudzura saka vese vaukaroya uchavasunungura here wese vanofanira kusungunurwa kana tinovasungunura sei wapasi pefu ko vanangu ava kuroza tsopano vapenyu vauri kuroya pari zvinozvi ndiani nani vapenyu vauri kuroya pari zvino ndiye iyo Obetika komwe wada kuuraya ndiani apa usati wauraya Obeti wada kuuraya ni pakatanga ko mumwe wokuda kuuraya ndiani hapana saka wada kuuraya Obeti saka Obeti ndiyo woda kuuraya hungu iwe daira kawanda kawaniwe hanzi daira kamwe chete zviri straight chokwadi sekuru waida kuurayani waida kuurayani Obeti ndiye aifa Obeti wandiuboni Obeti ndio uyo kumapeto niani wako chii chako mwana wangu
apa tikana tabata chadidi kuti iwe ufuna kumutsudzura. Hatisati tinasa kugutsikana kuti iwe uri kuda zvekumusunungura zvechokwadi. Ukabwera na zvinhu zvako pano, Kana wauya nezvinhu zvako pano, ndipo tichaziva kuti ufuna kumutsudzura. ndipo patichaziva kuti uri kurevesa chokwadi kuti mwana wako unoda kumusunungura wewe. Ukumva pana? Wanzwa shoko rangu? Ndikurinza. Kuenda kumusha kwako na kudzoka ufuna mazuva mangani? Kuenda kumba kwako nekudzoka pano kunotora zvinhu zvako unoda kuti tikupe nguva ine mazuva mangani? One day. Siku rimwe kuenda na kudzoka tora zvinhu zvako ine? One day zvinokwanisika kuenda kumba kwako kuenda nekudzoka unotora zvinhu zvako. Chabwino. Zvakanaka. Imwe hama zacho muchitani nankani? Imi hama dzacho mese mairoyiwa nemi vana vacho vari papo muri kuti kudii nhau iyi yaNoa muroyi wenyu? Tiri kuti aiwa zvinhu ngazvibviswe mumusha sekuru tisunungurwe tanzwa tina matambudziko tingodzoka ino. Maiti uyo adaire amamutisei kudayira kwake. Pamakatanga kubva maiti uyo haabvumi haadaire uyo hwake saka nekudaira vakuru taitosisa kuti hazvigoneki. Apa iwe unogara kuponi? iwe unogara ndiri kuchitungwiza. Koyo? koyo Kopuri koyo? Koyo? Kuchitungwiza koyo? komumwe wacho iwe nowanogara Ini ndogara Kunyatsime asikumusha ndiko kwa mtoko. Kunyatsime ugara nani? kunyatsime unogara nani? ndogara ndega. Kwa mkazi? Komukadzi. Mukadzi ari Ugara uchite kunyatsime? Kunyatsime ugara kwachite. kustendi takaona. Saka ugara nani pa? Saka pamba apa kunyatsime kunogara nani? Saka sei uda kunyepa kuti zvikwambo zviri kwamutoko zvikwambo zviri padhuze apa. Iwe nawo kuti nzvenga wanzwa? Saka sei unoda kunyepa kuti zvikwambo zviri? Tsima hakuna chinhu. Ai. Kwete zvikwambo zviri apa. Amene kana muchizviona yenyini sekuru. Ini ndiri kuti ndikuri apa zviri apa. Zvanzi Nawo kuti nzvenga iwe funa kuona ndakakuma. Kunyatsime. Nawo kuona Usada ndakakuma. kuti nzvenga nemunwe iwe. Rero kuribe kwakupita. Ai. Hapana kwauri kuenda. Ukoona poda tikumbira pasi vaizvo dachoka. Apa zvakupanda zafuna zvichikupanda zviri patsi. Hati zvikwambo zvako poka zvicherera pasi pe zvikabva. Saiko zvozwana nazvo panyatsima. Ukabona chikwambo chichiuraya munhu chiri pasi here. Kana chitofamba naiwe. Kana kuti ndiwe unongotofamba nacho muridzi wachena. Kumva fara? Uri kunzwa shoko ndozvazvo. Hakuna tsima hakuna. Saka zviri kupi? Zviri kwamutoko ndiko zvakachena. Ini ndikupesana nazvo. Hati zvokutaura zvokupesana nazvo. Zviri kwamutoko. Kunyatsima hakuna chinhu. Apa zvakupikisana n'anga namurombi. Apa zvakupikisana n'anga nomuridzi wezvinhu. Ini ndikuti zviri panyatsime. Sekuru vari kuti ini ndiri kuzviona zviri kunyatsime. Sekuru kana muchizviona ngatiende kunyatsime. Alright, iwe uri kuti zviri kupi iwe? Iwewe uri kuti zviri kupi? Kwamutoko. Ini kuti zviri panyatsime. Sekuru vari kuti zviri panyatsime. Kana muchizviona ini sekuru. Asi ndiri kuziva zviri kwamutoko. Osaka zviri panyatsime zvanga. Saka zviri panyatsime nezvasekuru. Iwe dzako zviri kwamutoko. Zvako zviri kwamutoko here. Ndizvo. Ndizvo vanhu. Zvangu zvakachena kwamutoko. Kwamutoko. Okay. Chabwino. Zvakanaka sekuru munhu. Apa zvivizinyu kubwera apa panyatsime zvibwerera panyatsime zvibwerera zviri kwaiwe kana muna kubereka zanini penamo tise nkoko panyatsime kuti zvikabwera pana kuti zvibwerere mama zvitengere pafupi kana kuti mbereka zvitenga kuponi panyatsime kumutoko. Zviri kwamuri mhuri yaNoa. Zvikwambo zvaNoa zvazvinoita zvinoti zvikauya kunyatsime zvodzoka kwamutoko. Zvichiuya kunyatsime zvichienda kwamutoko. Zvinogara zvichifamba zvichivhakacha. Nyarurai munzwisise. Handisati ndapedza kutsanangura zvataura nasekuru vazukuru. Saka zvanzi zvave kwamuri imimi mhuri yacho. Kana zvichiita kunokurerukirai. Ndinogona kukupai hoko munoisa panyatsime kuti zvikauya panyatsime hazvichadzoka kwamutoko. Kana ndinoisa hoko kwamutoko kuti zvikauya kwamutoko hazvichadzoka kunyatsime. Chizviwane zviri pa one place. Zvava kwamuri sarudzo yenyu kuti munosarudza kuti toita zvipi. Ngazviwe kunyatsime asi. Odzimwe panyatsime. Ngazviwe kunyatsime. Urati hoko iswe panyatsime kuti zvikasvika panyatsime zvosabva. Zvagara ipapo. Zvigare ipapo. Tizvibatire padhuze. Tizvibatire padhuze panyatsime.
Aiwa ana muromo wako ndikubatsira. Zvanzi nekuda kwedama rako ravataura chirega tikubatsira. Saka nhasi ukwenda kurara kunyatsime. Saka nhasi ukwenda kurara kunyatsime. Ndakupa hoko. Ukupiwa hoko nasekuru. Unorovera panyatsime. Unoshandisa hoko. Mangwana kuseni uye pano utora akomana. Mangwana kuseni uye pano kuzotora akomana vasekuru. Uenda kunotora zvinhu zvako. Uenda navo kunyatsime unotora zvinhu zvako. Uye nazvo pano. Uye nazvo pano. Ukwanza msukuru. Wakwanzwisisa. Nawe kuti ukwada nyepera nyanga kuti ukapiwa hoko iyi hoko kupiwa hoko iyi. Kupasa hoko uzotaura kuti hoko ichi chikwambo iwe. Kwete kuzopona. Munhu unopiwa chikwambo uchiziva kuti ndipowa chinhu chakuuraya. Nakupiwa chinhu chakuti uzonyepa kuti kwete kuzopona. Iyi hoko yekukupa hoko iyi. Ukazati hoko yasina kuita chikwambo iwe usanyepere n'anga. Zvanzi nasekuru usazonyepera n'anga kuti ukapiwa hoko zoti kasanduka chikwambo. Munhu unotoya kutaura kuti sekuru ndakuromba. Ine pana pano nevakawanda chitaura pano. Munhu ukaita kuti kuromba ina ndirombese. Utaura wega ndoda kuromba. Sekuru pano avarombese. Ndinopesana munhu yeye utokuza indinoparadza zvikwambo. Sekuru avarombese vanoparadza zvikwambo. Noparadza uroyi. Indikona wabva pano paTasvu udzokera kunoroya hauna kuya pano. Ukaona wabva pano padare rasekuru Tasvu uroyi wako uchipedzwa pano uchizonoroya futi. Kunyeba nema. Uroyi wose unoperera pano. Ndikati Tasvu woti wani wamba. Saka sekuru vakati Tasvu iwo unoti wani wanzwa here? Ndikati wani woti Tasvu. Vakati wani woti Tasvu wanzwa here? Tasvu. Wani. Ndokovana kuti tu. Apa iwe ucharoya futi ucharoya rini? Hanzi iwe ucharoya futi here kana kuti haucharoya? Chabwino. Ukauya na mushonga wako na chikwambo chako kaya nacho pano, takukuuza zvakuchita kuti uchiterani. Ukauya nemushonga wako iwe wechikwambo ukauya pano then sekuru kutaurira kuti odii. Utaura kuti wairoya sei ndikusunungure. Uzitaura kwabata chikwambo chako kuti wairoya sei uchichituma sei na sei wanzwa. Usunungurwa pachena. Apa dati uende panze apo. Iko zvino sekuru dati uende panze. Umirire hoko. Umirira hoko. Imwe pana munabvunza nani? Vamwe veSly Media muri munomu kana mune mubvunzo wokumuroyi uyu mapiwa mukana sunungukai. Kana unoda kuzobvunza kana chinhu chake. Kana unoda kuzobvunza musi wacho vane chinhu chake ameno. Tozobvunza pavachodzoka nezvinhu zvake. Chinasochionawo. Tichichiona Okay, chabwino. Zvakanaka. Ya. Tingati iwe fiti pane pawanina miziyo. Pane zvinhu ndada kumukombera tichibvunza muroyi kuti pane paunyeperwa here. Uri mungomanda kumuna. Uyo mwana wako ukaroya makumba anoda kurapwa pano. Dada ungazira nasi. Sekuru ndoda kumurapa nasi. Munafanira kubvunza? Mune mashoko here ekubvunza hama dzake. Tikati kubva panguva ino zvichinotorwa inu vanhu vakachengetedzeka. Ai makachengetedzeka. Hanzi vanhu makachengetedzeka. Naucha uya akangobata munhu kumuurayira tu. Musatye uyo akangobata munhu chete sekuru ari kutomuuraya. Chabwino. Zvakanaka vazukuru. Ya, mungatudzuke kuenda panze. Zvakanaka munosununguka. Akuita dzoka mashure. Baba uyenda. Ya. Makumba akaita sei? Famba uchita senge uri kuuya kuno. Makumba yako kuita sei muzvunza kuita sei? Makumba anga anopera simba macho ino. Nofamba achirira kuti nokubatwa musana. Zvakatanga sei? Zvakatanga sei? Zvakangotanga from nowhere tongobva kumashops. Asi wanzwa kuti baba vati vakateya mushonga vakatumizira mushonga. Handiwanzwa kuti baba vako vakaita kuteya mushongano ndobva uchakutsika. Ya, ndizvo zvazvinzwa. Ya, ndakusunungura muzukuru wako. Zvakanaka. Thank you.